Shona inoti manyemwe nemunyama azvisiyane. Check your date with us. 9 August akudyiwe rinopisa. Guys, ndadzoka ndine nyaya iri kunetsa muri Zimbabwe, nyaya yandava nayo panapa iri kubvira, nyaya yakaita kuzara kwese, yakaita kurembera so takanda kuti kana zvinhu zvichidai so pamuti munyoro kukuzoti miti yakaoma kudhara. This guy ane nyaya ndava nayo uyu mutsvangwa munhu wekuti iko zvino ameno zviri kungoitika paari. Pekutanga akambobuda achitaura kuti zoni kunoku kuZANU-PF kuti tigadzane vanhu hatikwanise kunzi tingonzi tangokugadza tine mutemo unofanira kuuya kuno kuti tanga takuvhotera chinhu achitaura nyaya yachitanga ari kuisira gokora kuna VP Chiwenga. Zvinova zvinhu zvakabva taona kuti saka this guy uyu ari kutotaura achitotora side. Tikazvitarisa ndikaona kuti why is he doing that? Kutanga ari kusupporta, ari kujoina this 23rd thing yaibuda ichingotenderedzwa. But ndakazoongorora chinhu one kuona kuti this guy nyaya iripo ndeyekuti anenge akutry kushanda by all means kuti akwanise kufadza ED so that mwana wake anga ane chibande manje anga akasungwa mukati iko zvine zvakazonzi beu chinchichi kuti akwanise kuregererwa, because ipapa munhu kutoti iye akatorwa ndiye anenge achitozikanwa kuti as long as tikangobata uyu zvatopera. Saka kuda kuti pamwe kusungwa kumwana wacho inogona kunge itori strategy yanga yakarongwa kudhara. Now nhasi nyaya iri kunetsa panapa yandiri kuuya nayo ndenyaya yake yaari kubuda achitaura achibata panopisa. Nyaya iri kunetsa, nyaya yemademonstrations ari kutaura kuti hatisi kuzosekerera vanhu veTCC vachiita mademonstrations, but chinhu chiri kunetsa ndechekuti pazvinhu zvake zvese mutauriro waari kuzozviita ari kuzotaura achinobatanidzira achitaura kuti no Chamisa nguva yese yanga akanyarara zvinhu zvese zviri right, iko zvinezvi akuda kutanga kunodzoka akunoningina nekuti tiri kuita meeting imwe yenhingirikini yesadhaki yakakosha, akuda kubudikireko zvinezvi. Ndo zvinhu zvaita kuti azopinda panguva yaave iko zvinezvi pasituation yaari, because iko zvinezvi achidi vanhu vanotanga vane mushonga mukano wekuti anenge akaenda kana kung'anga ikamudza kuti ukangoti Chamisa chete unobva wapuwa promotion. Ndo panenge pane problem ipapo patakaongorora tikaona ndo zvimwe zviri kuitika. So apedza kudaro apedza kupopota yowe anozodai so hazviite kuti anhingirikine iko zvinezvi isusu takatoenda kuhondo, saka totozvinzwisisa nyaya yekuti mapolitical parties aya anorwadza kuumba, anorwadza kunhingirikana, anorwadza kubuilda, anorwadza kurana. It's not something zvokuti munongoti ndezvaMwari zvokuti mungoti God is need because hamuna kuenda kuhondo. Ndo nyaya yanenge kungotaura as if ndiye ega anga ari kuhondo. Mistake one iri pane this guy ndeyekuti kana akanyarara is a good gentleman, hapana kana any problem, achingopedza kungoshama chete muromo wake ndo pamunoona kuti rubbish yatobuda, anobudisa rubbish. So zvokuti munhu wese achingoshama, munhu wese ade ese ndizvo vanhu nzeve vanotanga ariko because it's something chekuti chanenge achingobudisa munhu kuti anotanga asingafunge nepfungwa, anotanga anoshandisa matumbu kufunga. Ndo problem inoitika paari papa. But ndiri kuzoona betu yatanga nevanhu vanhu havasi kufara nenyaya yezvinhu izvozvo zvaabuda achitaura, because hakwanise kungoti wakungobatanzira Chamisa, because vana kubvunza kuti Chamisa apinda papi. Chamisa is in Zimbabwe. Haana kana one day akabuda achitaura zvokuti mademonstrations haana musi wokuti akamboya achitsvagwa achinzi wazoita sei. But iye ari kungononanga kuti no Chamisa akazodai and stuff, because they know kuti iye anofanira kuti akanzwanza opposition akunanga Chamisa. Haasi kuda kublema Shabangu, haasi kuda kublema Washington Ncube, but ndo the guys vari kurana opposition iko zvinezvi. Haana kana one chambo wamention ipapo akublema Chamisa. Akataura zveTCC ari kunomhanya noblema Chamisa. Ndo zviri kutaurwa nevanhu vakumujamukira, vari kumuisa pama1, vari kuti these idiots rinokangana zvakakamboitwa neZANU-PF. Nyaya iri kunzi anokangana zvakakamboitwa neZANU-PF inyaya yekunzi mwana wake akazongorikana azongotanga kungorostwa ari mukati, akarara mukati vachimudicha inonzi dzandipedza mafuta, akanorariswa nevamwe ikoko. I don't know, ndo pari kunzi maybe it was a process yekuti this guy atozwa nzi wotatobata one watoswa muhapwa, because pamwe anogona akambonzuka achitaura zvimwe zvinhu bvanzi alright muise muhapwa, ndiye munhu atikutoda iye kuti ati
support negirikini yedu. Now mumwe ari kubuda ari kuti Mondi majaira kumbunyikedza vanhu. Hausi Mwari tachema zvakwana. You have done nothing for us. Regai tichemere pamberi pamunonyebera ne stupid propaganda yenyu iyo. Vaone the reality yekutambura kwevanhu nevana vese veZimbabwe. Get away mamwashanga arizori mabva oganga aripo mukati ndaswaenda tobetana ningina umari kuda kuti ZANU-PF without police help is nothing. That Jongwe house can be taken in less than 30 minutes and all those who support ZANU-PF shunned out of the country. Stop talking rubbish. The demos are on, they are irreversible. Okay, these people, these guys, Pachavo, Evo, Bagadakunzi, Varakunzi, Evo against Ivan, it's less than 30 seconds in a total because Chavanos will tear Machete Ipapo, Mapurisa. Taktra, Mapurisa, Masuja, it's just a Javagoita, Mamapurisa, Machinchi, my secret forces, Ace, and Shanda, and Gashitako Shandis Kona Evo, not as a political party, but I don't know as chief, one good, you mean, Bashingo senda man. Those who are good. Pasina zvese izvozvo nguva diki munenge matopedza. Titatopedza nemi titatotora ipapo paJongwe house penyu pacho muri kuswera muchitaurisa muri ipapo because muri kutaura nonsense and vanhu vazhinji vari kungotaura kuti nonsense vamwe vari kuti varakashi. Akomana ndo zvamunopoera zvimwe vari kuti warambidzwa nani kupinimidza kwacho pamberi pevaenzi isu ndo patiri kuda kunoroverwa ipapo, right? Ndo nyaya yekutaura futi manje nevanhu because iye aipa futi ma-examples achiti iwewo ukada kupinimidza, anzi mai vangu vaiti ukapinimidza pamberi pevaenzi vaitora shamu vokurova muenzi akatarisa iye vokushapura ende muenzi aenda futi vosara vozokurova futi. Ndo example yanga achipa kuti isusu hatisi kusekerera vanhu vachada kudemonstrata tichakurovai pamberi pevanhu vesadhaki vavo. Vanhu ndopari kuzopindura naye manje vatotaura kuti it's fine uchatirova zveshuwa asi toda kuroverwa pamberi ipapo tibva tangogadzirisana nyaya yacho tinenge tichiroverana because hadzisi dzese nyaya dzeunongoroverwa akamuenza auya voramba vakanyarara pamwe pacho vanogona kutoti asi iwewe unenge wakuabuse vana kwawakuitawo se zvinosiyaniswa zvinhu izvi. And then ndiri kuona umwe ari kuti without abusing the army kana neni mudhara uyu ndomuzvambura 1v1. Okay, ari kuchallenja Chris ari kuti I truly don't blame that C is their actual problem. Their actual problem issue is maZimbabweans varidzi venyika vaneta nemafanizi aya. Okay, umwe ari kuti aizve ko Chamisa ndiye opposition here. Okay, ndo nyaya imwe yandiri kutaura kuti I don't know why ari kuda kubatanidza Chamisa because Chamisa asikuita zveopposition these days, but anyway ndo vakajaira kuti vanetsana naye because vanoona kuti ndiwe akanoita wezera ravo vanoweyana navo because vanenge vachiona kuti pane rimwe team rakasarira kuna opposition because you cannot talk about opposition these days musiri kutaura kuti Chamisa opposition yacho panenge pakatoipa. Mumwe ari kuti war yekubvunza nzara rubbish Mutsvangwa Smith was better. Okay, mumwe ari kutaura kuti Smith angari nani pana Mutsvangwa. Umwe ari kubuda ari kuti ko Chamisa apinda papi. Alright, umwe ari kuti ko Chamisa apinda papi vanhu vari kungobvunza CCPF is part of ZANU-PF, so which CCC was he talking about? Right, ukona iripo atishayira kunomenshina CCC but zvatadza kunyatsobuda zvatadza kumeka sense obva angotanga kubatanidzira naChamisa ndo patanga kuita nyaya yese guys, ndo patangira nyaya yese pamazonzi vanhu vesa kukomplaina. Umwe ari kuti imi makawina manje kuzvigadza zvichapera iyo mudhara. Okay, umwe ari kuti kungoumana mwana akati ane nzara pane vaenzi baba vapedza mari kudai ndiani ari wrong ipapo. Okay, vanzi mwana akabuda akazoti baba mwana akabuda akuti ndine nzara baba vapedza mari kuvaenzi because ivo vari kuzviita kuzvibiga kuti polisha zvinhu zvese. Anzi zvakafanira kuti iwo takutengera hembe takugezesa takuzora mafuta tosisa perfume wapenya pamberi pevaenzi ubva wada kuonera kuti vanondidai inini ndanga ndichimira kuti ndikunikirikine ndobva ndakushapura. Ndo mashoko anga achitaura iye. Saka pana bindu pari kunzi hazvina basa kana imi muri kutaura izvozvo kuti vaenzi pamberi pevaenzi tichasumuka totanga kukomplaina pamberi pevaenzi ipapo vaenzi vacho vachiona totanga kutaura kuti tine nzara baba vapedza mari toda kuona kuti zvichazopera sei kuti vanhu vangoziva kuti kune nzara kanditi
handiti ndizvokaenza unobva ngosiya kamari chikafu kana vanayo handiti I don't know kuti ndomandirina kutaurwa nevanhu kureva kuti vanhu havasi kutya kubvundutsirwa vanhu vangabvira kudhara vachingovhundutsirwa patone chinguva kanonzi tichazokudai umwe achibuda tinosangana murodhi momo tinorovana umwe achiti no guys izvi tamuri kutaura izvi ndezvekwenyu polisi vachitaura kuti hatisi kuzosekerera vanhu vari kuningana ipapo tichanowabata vamwewo vachitogara vachitobatwa kudhara vasati vatotadza unongonzwa kuti ningi atorwa asungwa ningi adai these people mawani mwari kuti ana Chris munongokwiri okay, let me skip this one. Yakanyanya mwari kuti kusarohoku izva zviri pajekerere vanoda kubata 1v1 they will feel the pain we are all feeling. Anoda kubatira ria rakasungirwa paStarlink ria money changing kugura musoro autaura mwana wake kuti anofanira kubatirwa mwana wake. Okay, mwari kuti saka senyika taakutera gwara ramai Chris vaiti kudii nhai necorruption strict mother co prize ye number plate nepassport etc right pautaunze ko iwe kana utaura nyaya kuti isusu totera zvawaitwa namai vako senyika tese isusu mai vako tovatedzera zvataita ndo zvavaita iwewe zvavaikuita iwewe totedzera izvo senyika. Pamwe ndikokairwa zvisiri zvoka kana pamwe vaikuitira kudzinyeka hazvisi kuziva pamwe chiwaze abusive mother hazvisi kuzwisisika nditi ndokarerwa ikoko umwe nomwe nevake vaitoitawo zvavaitoitawo ikoko zvitori different than zvako. So anyway ngatingoenda kumberi tione kuti vamwe vari kuti kudii panapo vari kuti right easy to point all fingers to Chamisa. You see ndonyaya iri pandachimbotaura when is your son going back to court umwe wari kutobvunza kuti mwana wake anofanira kusungwa saka ari kudzokera rini kufuta kucourt mwari kuti and what will you do short Zimbabweans shame on you varoi there is something called nature mucharowa pasi zvenyu. Okay, mwari kuti stop comparing Zimbabwe nekukura wakaita mudhara iwewe nyika ino neconstitution yese uri kuningina iruye muri kudambura. Okay, mwari kuti kuChamisa pinda papi mwari kuti pina midzi dzese nemidzi dzese kuita sei mukuda kufurira ani manje suza tangana basa nazvo atikutyei. Okay, mwari kuti how does Triple C yaShabangu playing with fire when they are capture on ZANU-PF ipapo yaShabangu hasikutaurwa. Okay, mwari kuti this one sometimes are derived from in between the bumps. Okay, mwari kuti this one is damaged goods we can sit down avanzi ngagare pasi vakadhingirira kudhara. Mwari kuti imagine Madala witnessing about being democratic. He has already forgotten what the CM report said. Atudibha zvechokwadi for sure. So vanhu veZimbabwe vataura kuti sadaka ndimukuya anditi mumamati mukuda kuya kuZimbabwe mukuda muda tiraningirini because paisa paona yangouzwa sadaka chidai but havangasiri kumbonyatsosvika padhuze kuti vataure nevanhu vesadaka vaisaka ndopari kunzi usadaka ndimati muri kuya handi makanosiya siyo muripoti yenyu kuno toda kuti muchitiudza kuti muchaita sei nesiyo muripoti yacho because siyo muripoti iyo hamuna kana nyamungoita mwangangoya unotiwedzera hasha chete. So vanhu ndopanonga kuda kunowedzera hasha ndonyaya yepanapa iri kuramba yeuchidzwa nevanhu and this guy anoswera dzingwa zvinombera mushe mwari kuti Triple C ndeyaShabangu kuti zani kuti zvinhu zvomutaura alright. Mwari kuti still suffering from ambiguity strategy after state Nelson Chamisa imboma yewire anything good fair opposed to ZANU-PF and democratic is Chamisa. Vari kutotaura nezvaChamisa ndiye akavanetsa akavavhiringidza they don't know kuti izvesuka ari kuita sei. Vanhu vari kufunga kuti but angonogada kuti shinga munhu angonogada kuti vari kutry by all means kutsvaga information about this guy ari kuita sei aita sei alright ndonyaya yepo imwe inenge ichiitika. Muri kuti so Chamisa still commands a large stake in the political matrix even though they took his party through Shabangu. Bravo Nelson Chamisa, they have admitted you still calling all the shots. Sengezo Shabangu hanzi murima dokono evanhu hamuna zvamuri. Okay, mwari kuti nonsense muchamhanya chete one day and personally we will take what belongs to me. Alright, mwari kuti vana Chris Nzvangwa what democratic thing is he talking about? So what's the war meaning to us? That's being stupid, chanting NRZ to become bus terminus. Yes, for sure. Mbakashata. Imwe nyaya futi
panyaya yehondo uyu anenge achingotaura ndopatiri kuti this guy ari kunodhokonya ari kunobata nyaya dzakasiyana-siyana. Akukanganwa kuti mukuru wake paakaenda kuBulawayo achinotaura kuti nyaya dzeguka rondo aitaura kuti guys let's forget, ngatikanganwe zvekumashure tikwanise kuenda kumberi, tisarambe takangobatira panyaya dzekumashure. Handiti yet uyu spokesperson webato ravo wemanji weZANU-PF Mutsvangwa wesenator akubuda futi iko zvinezvi akutanga kuyeuchidza vanhu kuti takaenda kuhondo takanoita sei. You see, ndo vanoningira but vanokanganwa manje avateereri kana kuti mukuru wavo achitaura kudherera, anotodherera mukuru wake zvokuti anofanira kunoonekwa ikoko ngaisvike like I futi this video toti risvike futi mukuru wake anyatsonzwisisa zvaitwa nomumwe wake nezvikutaurwa nevanhu panapo kuti akutaura kuti akaenda kuhondo arida kuriminder kuti zvoita kunge kunhingiriki vakaenda kuBulawayo vachinoda kuita process yavo vakafambira mahara because vakataura kuti ngatisataura zvekumashure timboenderera kumberi. Now uyu mumwe wake akutaura kuti vanhu ivavo vanga vaningirikira kandai like do anofanira kusvike ko ngatifambe shoko aiwa this guy anofanira kutoonekwa kuti oitwa sei right. Umwe ari kuti he must warn his corrupt son who was causing inflation. Iwe utori imbwawo zvako haiwa kusvibesa zita remusangano wakabva nawo kupi Muramba. This comment yabva kune munhu side kupati kwawo because kune vamwe vekuti vanenge vachita kushandisawo pfungwa mbichana, vamwewo vanenge vachingoningirika nawo. Mumwe ari kuti we hit your filled pockets, regai muone, if we can't get food to eat you are forcing us to be cannibals and the prey is the economically fat and elite. You have all the resources, your farms, companies, filling stations, etc. Todyawo izvozvo ndozvakutaura vamwe kuti aiwa tichangopedzera tangonotora tongoshiyana zvaunazvo zvachizvozvo because handiti iwo ndorongoti access kutora zvinhu zvenyika ndopakunzi tichangotora izvozvo tomboshiyana. Mwari kuti who is Mutsvangwa iwe mfanelo siya mutoriro. Okay, mwari kuti this useless and unprecedented even archaic nonsense, how can a whole party concentrate on someone who publicly resigned from politics? You can't concentrate on building the country but blame someone who has since resigned. Do not drag Chamisa on your political machinations, right? Ndo imwe nyaya iri kuitika panapa ava instead yokuti vakontinue kwavakanyika kuita zvinhu zvavakapindira pabasa 5 years dzavakapromisa vachisimbisa vanhu kuti tichakuitira zvakati nezvakati nezvakati, they are not doing that. Vakutanga kunoti Chamisa azodai this vaita sei vanhu vachajera. Anyway, rekedza timbonzwa zvitaura mwari kuti what I've learned in ZANU-PF, those who do not have a real constituents make up for that shortfall through loud mouths. Chris Mutsvangwa, Ziyambi and Chinamasa. Alright, mwari kuti just an empty fool on panic mode. Why referring to Chamisa? Does he have a party? Still nonsense and old men uttering rubbish. You see? Kwazvagwera ndo mashoko akutanga kutaurwa nemumwe panapo and ndiri kuzoonawo mumwe panapo ari kubudawo panapo ari kuti this one is no life after ZANU-PF. That's why he is still there even after suffering in the hands of his party. Hanza vanenge kuenda varoramba vangojegera aiwa kwekuenda zvavanenge vanazvo ndiye umwe. Alright, uyu this guy uyu tikatedi kuenda hakuna dambo kutaura something about this guy. Vana vake vanodzidziswa outside the country, anotoenda kunodzidziswa mhene kuna Europe ikoko something Canada chinchichi ikoko ndikowanenge chinodzidzisa vana vavo ikoko. Smith anga akadhakwa, let's all agree to Smith anga akadhakwa but vana vake vaidzidza muZimbabwe. Zviri paground tikutaura zvinhu zviri fair, mafacts kana dzazonharo mozoitawo tem but tikutaura zvinhu zviri paground. Mugabe wacho anga ari dictator zvekudaro but vana vakaidzidza pakutama haya ndopaidzidza Robert Junior. Ndiani asingazvizive izvozvo? Ndiani? Ndo zvinoratidza kuti pane ningirikiniingiripo. Saka these guys totoiwanenge nyatsotomora zvinhu zviningirikini zvenyika kunyatsomora cheko nevamwe vana vavo vasingazozikanwa kwakadzidza wazvaonaka kutoziva kuti system yedu yeeducation yakatoningirana takatoinetesa koko saka hapana. Alright, mwari kuti shame the mortar
mouthed spokesperson knows how to rambling without substance, trying to save his from going to jail. Okay, his son. Okay, I think that's a serious. Okay, alright. Speaking nonsense. We are the citizens, not behind Chamisa, but we want to face what that so-called ZANU-PF, and we want to see you saying that nonsense on the 16th. You will surely know what Zimbabweans are capable of doing. 16 August. I'm sure kunenge kuchibvira zviri kunzita neta nekungodzwa zvekupenga nekuti iwe unenge uchingotaura uri kwakaguta vanhu vane nzara. Saka pari kunzi toda kumboona kuti iwewe mune muchinyatsoita sei yekuti isusu tiri kuda isu takazoenda kuhondo takazodidididi. I think muso wacho iwoyo ka I can't wait to see kuti chii changoitika. I know my team will be in Zimbabwe vachitora makamera angu anenge akatozara mustreet imomo. Kune makomana mimi kana makuda kuzorwana nevanhu akunozorowa makamera boys angu. I'm sure ndichava pamanhigiri anenge akanyorozi nigirikini zvizvo zvakanzi media ndingose wakatega kanzi kuenda muzoona kuti ndevangwanditika because mune makungurwa munhu eseka makufunga kuti ndeveiko vanenge vari nigirikini 30 sora footage yacho tiise panapa. Saka musi wacho kozvichaitika ikoko yakunozovarwa kuZimbabwe ikoko. I know you guys kuti munenge mangobatanizana nesevese anditi majournalists havana mhosva yakunozobatanizana. Vari kuti sick people threatening citizens using war that ended 5 years ago as a reference. Pakashata 50 years ago. Ari kuti chiko but ndizvo ndokapera kare for sure. Yakapera kudhara ndo yavachingoshandisa kuti kutonga inayo ndo yakapera kudhara ndo reference. Hapana chimwe chinhu chavanoningirira vada kutonga kusvika vafa because havana chimwe chinhu chinovadeservesa chinototi vadeserve kuva vari kupanhigire pavaripo. They know kuti havana, they've got nothing to offer. Hapana kuti takaenda kuningirikini hatisi makompredigenzi takabvuta nyika kamaoko ana Smith takabvuta nyika. Ende ipapo pane zvinhu zvandakazonzwa vanhu vazhinji vakanyatsa kuningira because unozwa you can't say kuti takanoitora isusu muri imi michataura muri leadership munyebe pakatopindwa navanhu vakawanda because vanhu vacho vakaverenga makompredigenzi vanenge zvichitisa vanotoverengeka vandoverenga kuti akazika nambe yomumwe maichallenge nigina Smith. But atitona mamwe makompredi ekuti vakatonoirwira mahara vatonzi nanhasi vachirunzi uyai nemanhigiri nenyu tichatsobveta kuti ngori kweri kuhondo vakutovhetwa. Vanotopedza makore kubva payakapera kusvika izvezvi kuna vamwe vachiri kungonzi vari kuvhetwa kunzi vakairwa yeti umwe akagara ukarungu achimbotaura kuti isusu takazobva kunhingirikini. Zvimwe zvacho zvoda kungoweka kana age so uyo makore mangani uyanachi ukanzwa munhu nekuti anenge achitaura kuti ndine 90 years izvezvi kana kuti ndine ngatingoti 80 zvichitokwira munhu iye akakudza kuti akairwa hapana need yekuti unyanyise kumutauta because ndo mazera apa zvibanga uritora uri maukuru kumazuva makore acho iwayo ndo yangaito generation yanga iri kupower. But kwete kuti uzozwa nemunhu ane 50 years kuti ndakarwa hondo ihondo ikupiyo arwa hondo kumahumbi pakashata pakaipa. Mwari kuti kuita kupisa imba makazara vaenzi next door. Alright. Mwari kuti saka hondo yamakarwa muri kuti toita sei isusu togara tiri vanhingirikini here matova vengi vedu here tongorwisai nenyaya kuti makarwa hondo here because nyika yacho ndeyedu tese. Alright, ndo mubvunzo wokubvunzwa nemumwe guys. Unoziva kuti nyaya yekungoramba ichingoti takaningina kuhondo takadididi itori problem dotombotanga kubatsirwa. These guys vadatobatsirwa thinki kana kuhondo kwacho vamwe vacho kwavakatobhaka vadatombotanga vatomboenda futi nekutherapy because vanogona kunge vane zvinhu zvavakaona ikoko vakanyanyisa kuabuswa. Wakamboona mwana akakura ari achinyanyisa kuabuswa stereki kana kuti achibhuliwa stereki. At the end of the day akanoita anogonoita nini so otanga unobhuliwa vamwe akangokura achingoabuswa akunoabuswa vamwe achingoenda akadaro. So because iye paanenge achiabuswa paya ndo paanenge achitotora ningirikini ipapo ndo paanenge achitotora inspiration kuti okay ndo maitiro zvinaya. Alright, saka alright hapo habati vari kundiomesera vari kuzondida iso. Iye akazongona chibhino akangopindawo muningirikini chete akutoningirikina akutoabuswa vamwe vanenge vari pasi because ange achifunga ndo zvazvingori. Saka I think makompreds aya vamwe vacho vaifana kutanga vari kupendiswa therapy votombonorapwa
zvobva zvenhingirikini vosuka system vongoaccept kuti fine, kwete kuti varamba vachikuti takazoenda kunhingiri takazoda iso makombetenti chacho vakatoenda kuhondo ndo vakatofa kuhondo ikokwa, ndo vandotopasando kuzi vakaenda vakanorwa vanogona vanga vakatohwanda zvavo vozongomhanya vanonyoresa mazita vachingoti ukatozonyesa wabvunza zonza ingobika sadza. Ndo zvinhu zvacho zvinenge zvingoitika, but anyway muri Zimbabwe ndo nyaya iripo iri kutaurwa navamutsvango panapa vari kungohumana zvichita kuti inini mai vangu vaishapura patakazoenda kuhondo takadidi zvedu hazvisi zvechechi izvi zvekuti tinongomuka tongoti mwari chinji ndezvekutobva kuhondo. Amen. Muneona sei nyaya yacho guys? Ndo nyaya yacho iripo ndangoona ndasi takabatira tichingotanga dhere redu takadai so.